Panguva yakazoshaika James Chimombe iye nehama dzake vanga vazama zvese zvavangakukwanisa kuti upenyu hwake hunge huchienderera mberi, aenderere mberi nekuchengeta mhuri yake. Vakaenda kwese kuzvipatara nekwese kungangofambwe kuti upenyu hwake hunge huchidzokedzana panzvimbo. Nhasi tichange tichikuudzai mararamiro ake nekeriya yake mumumhanzi kusvika musi waakazotisiya. So if it's your first time to be here, please do subscribe to our channel. Musarege kusiya marova notification button kuitira kuti patinozoposta next video ndimunoita vanhu vekutanga kuona video redu. Vazhinji vaibvunza kuti ndinonzani. Zita rangu ndinonzi Donvet. Kana muchida kundibata ndibatei panhamba dziri kubuda pascreen apo. For adverts, music recordings, video recordings nezvimwe zvese zvamungangoda rubatsiro nazvo zvinoitwa padandemutande reinternet. Tichipinda zvizere munhoroondo yaJames Chimombe, tinoona kuti James Chimombe akazvarwa mugore ra1951 kuchivhu munzvimbo yaakaimba panziyo yake inonzi Jemedza. Asi James Chimombe chikoro akazoitira kunzvimbo yeHarare kwaanga akugara nemukoma wake anonzi Donald. Ndokwaakakurira ndokwaakazotanga kudzidzira futi zvemumhanzi. Achigara munzvimbo yeHighfield namukoma wake. Mukoma wake vanotaura kuti izvoni James Chimombe akatanga kuratidza chido nerudo nemagitare. Hanzi dzimwe dzenguva aitombotiza kana kushayikwa kuchikoro achiita zvemabhando. Hanzi semhuri havana kunyatsa kuzvitambira sekuti panguva iyoyo zvainzi zvemagitare ndezvechiromberombe. Vazhinji vacho vaiita zvemagitare vanga vasingawanikwe vachiita madevelopments muupenyu hwavo. Saka hanzi iye James Chimombe aitombotiza kuchikoro achienda kunzvimbo yeMbare. Hanzi kwaive nemamwe mabhendi airidza ikoko kwaaita achidzidzira zvemabhanjo. Hanzi dzimwe nguva vaitozounzwa kuti tanzwa kuti mukomana anga ari kuMbare, nzvimbo yaanga asingafaniri kunge ari, achifanira kunge ari kuchikoro. Saka mukomana uyu aifarira zvemagitare. Rega timbonzwa mukoma wake vachitaura nezvenyaya iyi pavakaitwa interview naAndrew Nyeshamba. Ndinoitwa Donald Chimombe, ndiri mukoma kuna James Chimombe. James ndingati akauya kuzogara neni kuHarare, akaita grade, akaita form 1, form 2, form 3, zizofambawo nepamwe ngati up to form 4 paHarare secondary. Ipapa aingoonekwa ndichigara naye, aifarira zvemusic atairidza kudhara, marecords madisk airidzwa kudhara, aifarira music school. Saka kudaro akajoina mabato, tichifunga kuti munhu akuita zvekutamba asi kuita serious nechikoro. Saka akawaridzanana mabhendi ana baba kana kuti teacher Munyati vanga ari murume wa Mai Munyati vanga vari minister muhurumende nguva yakare iyoyo. Zvadaro so akazobva bhendi racho vairidza vari kuMbare. Vabva kuMbare akatanga kuridza ndingotaura mabato acho akati wandei akaridza nePop Settlers. Pop Settlers akazoenda naye kuChirezi, anotora makore akati kuti achiridza ari ikoko. Mugore ra1970 James Chimombe anga ava ne19 years ndopa akatanga kunyatsoita serious nezvemumhanzi. Kunyange kufamily kwake namukoma wake waaigara nawo vanga vasinganyatsoapurufa kuti aramba achienderera mberi achiita zvemangoma zvemumhanzi izvi, asi iye akaramba akatsungirira. Tinoona kuti James Chimombe ndopa akashanda nemabhendi akawanda zvakaita sana Blacks Unlimited, vana Acid Band, vakaita sana Pop Settlers. Ende panguva iyoyo aita kuzama kuti akwanise kupinda munyaya dzemumhanzi zvakanaka, asi success yake vazhinji takazotanga kuiziva paakaimba nziyo inonzi George Mudiwa wangu. Ipapo anga akushanda nebhendi rinonzi OK Success Band. Asi akachishanda muOK Success Band imomo, nyangwe zvazvo nziyo iyoyo George Mudiwa wangu yakaita mbiri zvisingaiti. Mbiri iyoyo yaipiwa kubhendi rinonzi OK Success, yanga isingapiwi credit kwaari iye semuimbi. So akaramba achizama ari kuOK Success Band akashanda kwetumakore twakati kuti
achizopedzisira ati aiwa zvakwana rega ndichinopinda mune rimwe band reOcean City Band. kuOcean City Band ndiye aiva lead singer wekubhendi ikoko, ende nziyo dzake dzakawanda dzatinoziva dzakarekodwa ari kuOcean City Band. Ndogona kupa semuenzaniso kunziyo yake inonzi Cecilia muenda mberi akarekodha ari kuOcean City Band, then panziyo yake inonzi Siya Waoneka akarekodha futi ari kuOcean City Band, nenziyo yake inonzi Mavanga. Dzese nziyo idzodzo akadzirekodha ari lead singer kuOcean City Band, kwaakashanda zvakaomarara asati azomutsa rake band. Akashanda ari mubhendi reOcean Success Band, kwaakakwanisa kuwana mukana wekushanda pahotera yaive muHighfields panguva iyoyo inonzi mushandira pamwe hotel. Kwaakakwanisa kuridza pahotera iyoyo for 3 good years achishandira ipapo, asi mugore ra1988 paakazodecida kuvhura rake band rinonzi Uchi Band, contract yake yepamushandira pamwe hotel yakabva yaexpire. Asi James Chimombe chinonakidza manje ndechekuti vaimbi vaivepo panguva iyoyo ndiye akaita mumwe muimbi akakwanisa kuratidza kuti zvemagitare zvinonakidza, zvine success, zvinokwanisa kuvandudza upenyu hwemunhu. Paakakwanisa kutenga imba kuCranbourne ndiwo pakaita kuti vanhu vazhinji vatange kuona kuti aiwaka zvemumhanzi zvinotori nefuture. Panguva iyoyo akabva atenga futi nemotokari yaaifamba nayo. Paakazoimba nziyo inonzi Jikinya yamuchaona pakaklipi kari kurira apa, muchaona kuti James Chimombe aidada nemaachievements ake paakaimba kuti mukadzi wandinaye uyu, varume hoye, ndakamuwana nekutamba Jikinya. Imba yandinayo iyi varume hoye ndakaiwana nekutamba Jikinya. Nyange mota yandiri kufamba nayo ndakaiwana nekutamba Jikinya. Zvinoratidza kuti success yanga yakuvepo, ende vemhuri yake vanga vakuona kuti yeya nhai zvinobatsira zvekuita zvemumhanzi, ende vazhinji panguva iyoyo vakava inspired kuti vakwanise kujoina nyaya dzemagitare. James Chimombe ndiye umwe wevaimbi vakakwanisa kuvandudza music yemuZimbabwe. Tikada kutarisa kumakore anga apfuura achona kuma1960s, kuma1940s, kuma1950s, music yaivepo panguva iyoyo yanga iri vastly influenced nemusic yekuAmerica yainyanya kuridzwa kumaredhiyo, nemusic yekuUK yainyanya kuridzwa pamarhodician Broadcast Corporation. Saka vazhinji vaimbi vaiimba panguva iyoyo vemuZimbabwe vaizama kuimba music iyoyo kuti vafadze vanhu vaikwanisa kunge vachizoridza music yavo pamaredhiyo. Saka imwe music yavo yaizoita seMasganda yainge ichitora maelements ecountry music zvichingenda zvakadaro. Asi tichizoenda mberi takazoona kuti pakabudawo vakana Thomas Mapfumo, vana Teenage Kupo, vana Jonas Tole, vana Jona Moyo naiye James Chimombe. Pachiuya nevamwe vaimbi vakatanga kuimba panguva iyoyo pakatanga kuvandudzwa music yemuZimbabwe, pava kusanganiswa GT ichipinzwawo mumhanzi momo, mbira dzichiiswawo nemagitare kuchivandudzwa music yatava kunyanya kuteerera mazuva ano, pachizovandudzwa music yakazouya yakunzi Sungura mazuva ano. Ndo pakatanga kubudikira kunakidza kwemusic yemuZimbabwe papinda vakomana ivava zvichisanganisira naJames Zimbabwe chete. Zvairatidza kuti music yake yaisvikawo kune dzimwe nyika. Tinogona kuzviona pakaitwa re-record song yake inonzi Cecilia naSteve Kekane, aive muimbi aimba ari munzvimbo yeSouth Africa, vakaita sevanoita chiremix chenziyo iyoyo yainzi Cecilia. Zvinoratidza kuti aiwa mukomana anga afamba mamaira. Tichinotarisa futi pasuccess yaJames Chimombe tinoona kuti pane murume ainzi Paul Mukondo aive neClub Hideout, ndiyo akazoita umwe wevaridzi vemana muzvinabhizinesi vakakwanisa kupawo James Chimombe mukana wekuti aridze saresident artist pamaclubs avo. But music yaJames Chimombe yakapiwa shape again nemurume ainzi Philip Shoshe airidza brass, ende ndiyo yakazoita sekunge yaive signature yemusic yaJames Chimombe. Zvinoita sekuti izvo ndizvo zvakabatsiridza kuti James Chimombe azova zvaanga ava. James Chimombe akashandawo futi nevamwe vaimbi vakaita sana Oliver Mtukudzi pavakaita nziyo yavo iye inonzi Iwe Nene. Vazhinji venyu ndinofunga kuti munoiziva nziyo yaiita kukurudzira vaimbi kuti varambe vachiita zvemumhanzi izvozvizvi. Akashanda futi nana Thomas Mapfumo paakashanda ari kuBlacks Unlimited Band. Tichibva panapa takuchipinda mufamily yaJames Chimombe. Nyaya yemhuri
tipfuure apa. James Chimombe was married to Sinodia Govera. Vana vamai vaTendai, kuvazhinji vanonyanya kutevera zvemumhanzi vanoziva kuti Tendai Chimombe ndiye umwe wevaimbi vari kuzama kutevera matsimba ana baba vavo. Tinomuziva tese, vazhinji venyu vakamuona paZBC paakamboitwawo interview. Tichibva ipapo, rega timbonzwawo kuti mhuri yaiti kudii nezvenyaya yewanano nemararamiro aiita James Chimombe. Ini maziro angu andiita James, ndakawanikwawo James anga atobhorora mukadzi wake mai vaTendai, saka ini ndo pandakazoroorwa. Saka James nekumuziva kwandinomuita munhu akanga aine misikazwa zvokuti aive nemafanisi ekutaura, aiva ari munhu asinga kazhinji kachona handambomona akatsamwei, ndaingoona ari munhu anongogara achingosekerera achingodii, asi paupenyu hwake chaiwo madzimai umu izvo ndo zvaaifarira. aida haranga nekuti akazosvika pakutora, akazotitorera nzvimbo nemurungu chai ainzi Rodha, ndiye mumwe mukadzi waakagara ndiye wandinoziva inini. Akatanga kugara namai Tendai, mai Tendai ndasati ndapo, akazotora mai vana Linda, ndopa akazotora manje mukadzi wake murungu iye. Mukadzi ye aitichengeta veduwe, mukadzi ye varungu vakanaka zvokuti taichengetwa maidya zvinonaka, taidya zvinonaka. Asi ye manje aiti kana akauya manje aidya sadza, sadza iri airida, taitomubikira sadza nemuboora achitodya. Pumpkin leaves. Ndo hanyanya kuda muboora tichitomunhingirikawo, asi aiva ari munhu akafarana. Saka James azonyenga mukadzi wake kanyenga, akaenda akuimba manje rwiyo rwake arwaimba akutaura kufunga mukadzi uya aive nemotikari yake chainzi Changi. Saka James aizoimba rwiyo rweAngi rwaifamba naye achienda kwana Murehwa achidini ndinotsika Angi ndakanange bhindura wapangatone murungu apa. Kunze kwaTendai Chimombe, James Chimombe anga ane vamwe vana vakaita sana Kuda Kwashe. Kuda Kwashe ndinovimba kuti vazhinji venyu tinomuziva because Kuda Kwashe ndiye akainspire song iye inonzi Kuda Kwashe. Vazhinji vanoziva ichiimbwa sekuti zvandapiwa naShe ndinogamuchira. Panziyo iyi James Chimombe aizama kutsanangura urema hwanga uri pamwana wake, achiti aiwa kana wangopiwawo chipo naMwari atambira sezvachiri. And also anga nomwe mwana wake ainzi Freddy akazoshayika ava bofu mushure mekunge arumwa nenyoka. But vana ava vakazoshayika vese Kuda Kwashe naFreddy after baba vavo vazoshayika. Apart from Freddy naKuda Kwashe naTendai, kuna umwe futi mukomana anonzi Donald akapiwa zita rababa mukuru vake vanova mukoma waJames Chimombe, vanova ivo zve vakagara naJames Chimombe achiri mudoko achiri kuenda kuchikoro. Donald anoitawo zvemumhanzi asi haaiti zvemumhanzi ari muimbi, anoitawo zvemumhanzi achipromotawo zvakaita music, zvakaitawo sema-arts, zvinova zvakataurwa futi nasisi vake Tendai pavakaita interview neZBC TV. Nekufamba kwenguva James Chimombe achiita zvemumhanzi akazosvika paakatanga kudzimbikana nemuviri, zvakashungurudza vaaishanda navo, zvakashungurudza also mhuri yake. Zvinoratidza kuti izvoni vazhinji vaitozosvika pakutanga kuspreada message yekuti iye James Chimombe ashayika. Spreading yegosipi yekushayika kwaJames Chimombe inonzi yakatanga mugore ra1990 muna January. Vanhu vazhinji vachiti James Chimombe akuchisina, iye otozopedzisira aenda kune yainzi Radio 2 yatakuziva mazuva ano ichinzi Radio Zimbabwe. Otaura kuti aiwa kandichiri mupenyu. Akataurawo futi pane mamwe statements anogara achikotwa nevazhinji kuti akati pandichaenda ndichasiya ndaoneka. Zvinoratidza kuti iye aitarisira kutiwo achararama kwenguva yakareba, asi zvisinei akaramba achirwara achidzokera muchipatara achidi kusvika kuchipatara vazonosvika pakuti hatisi kukwanisa kumubatsira because zvese zvatiri kufungidzira kuti ari kurwara nazvo hatisi kunge tichizviona. Panguva iyoyo urwere hwaaive nahwo hwanga usingakwanisi kunyatsooneka nevazhinji kuti chii chiri kunyanya
kunyanya kumunetsa. Ende panguva iyoyo vazhinji vanga vakufungidzira kuti uroi chii paurwere hwaaiva nahwo panguva iyoyo. James Chimombe akazotisiya mugore ra1990 iroro, asi musi wa23 October. Chii chakaitika kuna mukoma Jimmy? James akarwara. Kurwara airwara achifamba hake. Nguva yacho iyo ndofunga baba ndingataura goma zvainetsa, ndofunga mapurisa chani akasataura zona. Akarwara nemuviri, tingongoti muviri wese pachivanhu. Zvakadapo madhokita akambotiraya apa naapo kuti vamupe special treatment, but zvaingoramba. Angorwara sekurwara kunongoita vanhu. Tingada kunzwisa kuti vakarwara kwenguva yakareba sei kana kuti kunguva yakareba ndingangoti izo 6 months inogona kuita, but tingangoti 3 to 6 months, but 6 months zvadzo zvichiwandei. Tingangoti it was a short spell. Nguva pfupi. Tingada kubvunza zvekare, mambotaura zvekuti vakatanga mimhanzi vari paform 4. Ese tanzwisisa ende kutabatsirika nekuziva nhoroondo yemararamiro akaita James Chimombe, nemakuriro akaita, nematangiro akaita zvemagitare, nezvese zvakaitika muupenyu hwake, mhuri yake, nevaakamboshanda navo kusvika munguva yaakazoshayika. Ende ndinovimba kuti tese tafarira. Kana tese tafarira, ndinokumbira kuti tisiye like pavhidhiyo irinori, toisawo comment mucomment section, tichipa maviews nemacomments edu. Tichizosangana next week zvakare, ndinokumbira kuti vese vanoda kushanda nesu, zvichida maadverts, zvichida sponsorship, zvichida partnership, mubate namba dziri kubuda pascreen penyu. Tisati taenda, regai timbokupinzai muchitoro. So the other day, a client asked me, how much do you charge for just a logo? And it got me thinking, maybe I should explain what actually goes into designing one. You see, a logo isn't just a random design. It's the face of a brand. And to get it right, there's a process. First, I start with research. I look at other logos in the same industry, checking out color choices, design styles, and what makes them work. This helps me understand how to create something that fits the brand, but still stands out. Next, I focus on the concept. This is where I decide on the right shapes, fonts, and colors, based on the brand's personality and competition. Every choice matters. Then I bring it to life, creating various versions and experimenting with color palettes until I find the right fit. But I don't stop there. I also test the logo in real-world settings, placing it on business cards, packaging, or social media mockups to see how it actually works in action. So yeah, when someone asks for just a logo, it's never just a logo. It's a process, one that takes thought, creativity, and strategy. Vanoda kuzama kundipedza simba, kuda kundidonedza nditadze kuimba, kuita kunditsoma semukadzi ane mimba, manje ndiri ropa ndinotedza tsinga. Badza mshini ndinopisa inini. Eyes on me ndinodiwa inini, ndinofamba mnzira dzashe, ndichaita kuda kwashe. Famba mnzira dzashe, maiwe uchitedza tsoka dzashe, tidaire. Yo, this is your boy D-Wayne. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, D-Wayne CW. Ngoma rikutendera zvamai D-Wayne Wosana. Don't be left out. Yo, I'm D-Wayne, a hip hop artist, bringing the heat. Follow me for more vibes. I'm the rapper, bringing the streets to the stage. Get hyped. For more music updates, follow me on IG, Facebook, Audiomack, and don't forget follow my YouTube channel. It's D-Wayne CW. Just type D-Wayne CW together. Twenda mberi. Follow me. Find you on my
social platforms, Steven CW. See you there. Thank you.